Gonz, Chillmaster, MSTian, Gomatazian, DKT. Sabruga rakabaruka inini ndirigamba wese anosaisai takamuramba ifishi Kurukangu monge mshini wa majuzi enda tidi kubanda ruzi taenda pa maiki wopinda busy DKT, CLS, MSTiara lola kotomanyirei saurongo mariri bora nditachire ndopanda kanda mumaneti usachire kuimba pasina isusu nozobatsirei ndichibatsirei kana pasina isusu kushandira hala semu nekugocha susu competition vanorara nepudzu kavambovhurika vachangonobva kurudzu ngemvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyangova vanoziva ndiri hachi nekuti ndinenge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyangova vanoziva ndiri hachi netivarenditachi andiverengere chero pane bhuku itori celebration ndapamsoro kunge dhuku ndipei doro rangu musanditire chikruku grazi rangu riri kupi ndione zvachinja luku vanoti ndinoshaya but they wanna book tezvinhu zvangu skii rangu iri kuku I won't bora kunge teho yekubruku uyaimese umwe uko ndichata mari yakareba kunge baba kuku chipepi changu yenobunda vaonesa chichuku chitori zvimwe zvinhu kunza baba juku tovanzisa music vachitinzisa ugugu 6 to 6 kunge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyangova vanoziva ndiri hachi nekuti ndinenge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyangova vanoziva ndiri hachi netivarenditachi 6 to 6 tichishaura vaiti zvinopera muchakaura tiri kupisa sembaura matsagati waura vachina chekutaura makoments tamba kubata basa vauraya hanzi vauraya ende vauraya vakadi vakasadaro ndobva munozonzwa toti nhamo ine nharo mangoma tomagarira sesharo uyo vachinongedzera aro atakutombodifenda taito ko ivo vari kudifenda leriko 6 to 6 kunge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyangova vanoziva ndiri hachi nekuti ndinenge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyangova vanoziva ndiri hachi netivarenditachi kurukangu monge mshini wa majuzi enda tidi kubanda ruzi taenda pa maiki wopinda busy DKT, CLS, MSTiara lola kotomanyirei saurongo mariri bora nditachire ndopanda kanda mumaneti usachire kuimba pasina isusu nozobatsirei ndichibatsirei kana pasina isusu kushandira hala semu nekugocha susu competition vanorara nepudzu kavambovhurika vachangonobva kurudzu kunge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyangova vanoziva ndiri hachi nekuti ndinenge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyangova vanoziva ndiri hachi netivarenditachi andiverengere chero pane bhuku itori celebration ndapamsoro kunge dhuku ndipei doro rangu musanditire chikruku grazi rangu riri kupi ndione zvachinja luku vanoti ndinoshaya but they wanna book tezvinhu zvangu skii rangu iri kuku I won't bora kunge teho yekubruku uyaimese umwe uko ndichata mari yakareba kunge baba kuku chipepi changu yenobunda vaonesa chichuku chitori zvimwe zvinhu kunza baba juku tovanzisa music vachiti